Sekuru makadi. Alhamdulillah ndinosimba makadi. Tiripo atototi Christmas box. Yeah, Christmas noitwa nevaridzi vanoitevera. Oh yes. Isusu sema Muslim. Wallahi andingakunyeperei. Kana inonzi Christmas yacho nemunhu ari kupemberwa Christmas yacho. Inini mukurana andina kumudzidza kana kumuziva. Saka Christmas iri kune vanochena mucheno Christmas. Nevanopembedza Christmas. Saka isusu wallahi andingakunyeperei. Ndiri kungoona vanhu zvichingomhanywa. Musi wa Christmas ndiri kutofunga kuti tonotenga mabhuku evanochikoro. Alhamdulillah. Nokuti chatozoya sotiri mumatara. Anditi. Saka Christmas andiziwe. Anditi. Sakura kuti Sekuru musi we Christmas ngatirege kuti musi we Christmas iro svondo re Christmas iri. Tinoziva kuti kuna vazukuru vakawanda vanenge vachida kuuya. Vamwe vanenge vachibvunza kuti Sekuru zvino vanenge vachishanda here kana zvakamira sei? Ibva imapajekesa Sekuru ipapo kuti zvakamira sei? Isusu pamusi wa Christmas inini ndinenge ndiripo. Asi vazukuru vakati Sekuru tikumbonda kundozorora. Inini anoda kundiona Achapola anongondibata. Pafoni ndiye ndiripo. Saka zororo re Christmas inini andina basa nokuti inini ndinotera chitendero changu chandinotera. Saka tine mazuva eRamadhani. Because Islam inoita kuti kana iri musi weRamadhani tinogona kuenda kumusikiti kana kumazigiti. Tononamata todzoka kumatare kwedu tichita mabasa edu. Nyangwe mumwe anoshora kuti ko uyu Muslim ari kuifambisa sei, ari kuzvifambisa sei. Inini mushonga watinawo panapa uri halali. Because munhu anouya ane mwana wake achirwara, anouya ane pari kumurwadza, upona. Woenda kumba kwake wondobikira murume wake kana woenda wondogara parisana nemurume wake. Chinhu chakashata pazvinhu zvatinoita ishiriki. Nokuti kana chitaro chishiriki kukuwadza munhu panguva yekuti afanira kuwana rugare rwakanaka. Alhamdulillah. Tapanzwisisa Sekuru uyo zvekare nevazukuru ndinoziva kuti vapanzwisisa. Plus zvenye hazvinyanyonetsa kutsanangura nemapfekero amunenge makaita. Ndiko kwaanonzi machawa. Ipapo ndizo saka vakati muchawa uyataura hani muchawa hanzvenge. Vanhu vaibvunzwa kuti chichawa chinofamba sei. Chichawa ndosaka chichawa chinoda munhu anogara akachena. Chichawa chinoda munhu anogara achizvishambidza. Ende chichawa ndosaka machawa kudhara chibva kumadzitateguru achibva kumalango aibvanzi muchawa anofamba nekabhotoro anopinda nayo mutoileti. Inyaya yekuda kuti muchawa anonzwisisa inonzi istinja. Muchawa anofanira kuti hafanira kuona muchawa nemhororodzi. Ukaona muchawa nemhororodzi isusu pandosaka chiswadaka unofanira kuenda pavari. Ndofunga pamazuva mashoma tichatora vemedia vacho tombofamba tonosvika munzvimbo yemutonoshanga tonosvika tine present yatoda kupa vana vamwe Sekuru vakadambuka makumbo nekuda kwekensa. Saka isusu tichata tifambe rwendo irworwo tonopawo Sekuru ivavo wheelchair yanga yakagarirwa naAchapola iyeyi. Kositira Achapola kamwari vakavakomborera vari kufamba. But kune mumwe munhu ari kutambura wheelchair yakatsamira takaita piro. Saka hatitendere kuti tiite piro wheelchair kune mumwe munhu achitambura. Swadaka. Ndinotenda Sekuru. Ndiri kuona pazara nhasi mune vazukuru sikana vatatu. Chii chatambudza vana? Inini vazukuru avakangondifonera. Nhasi vandifonera katuketsi vachingorasika. Inini ndotonzwawo kana vasvika mudare dambudziko ravasunga. Inini saAchapola panguva inoiyi ndofunga pari zvino so ndiri kuita day and night pungwe nefoni. Pamwe ndikulala hour kana 2 hours. Vazukuru vamwe vari kupopota Sekuru manonoka kundipindura. Sekuru inini ndinovaudza kuti inini handisi network. Ndakagara panetwork but network yacho handina. Nokuti inini handicontrol zvinhu zvinoitika munetwork. Saka inini ndiri kuda kupindura. Vazukuru vangu ngavandiregerere. Inini ndiri kutoda kupindura. Nokuti nguva inoyi ndiri kutodikitira kuti ndipindure vazukuru. Nokuti mudare vari kubatsirika. Ndinongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndofunga pamazuva mashoma vazukuru ndichavaudza tine dare riri kubudikira mukati medare rino raAchapola. Tiri kutenda nokuti vazukuru vamwe pane mumwe muzukuru akabva kuDubai ari kufara because akatengesa gore rapera tumudziyo paanoshandira twanga turi 84. This year atengesa more than 3,000. Saka kula kuti apiwa mukana wakanaka anoshanda ari kuDubai anotengesa motokari. Saka alhamdulillah iswadaka Allah subhanahu wa ta'ala wakanaka tinotenda. Saka Sekuru zvevamwe varibva kuti zvevamwe zvinofamba sei zvangu zvichiramba? Iwewe kuna usingatende because mukomana achisvika panapa nezuro akataura kuti nguva yangu Sekuru pamushonga unonzi mutandangozi ndakaunzwisisa ndinogeza asi hama dzangu dzakuti ona pange ndakaromba because ndinogeza
ndogeza kuseni, ndogeza pa lunch time, ndogeza kumaneni, ndogeza usiku. Saka nguwa yake yese ndiye kuti saka matani majina anakuwa na mukana. Saka izvo zvitu ndinofunga kuti padare mazuva anotera pa shoma apa. Mtandangozi tiri kuona kuti takaenda kuzinonzi kuzinipa, tawana mukana kuti mtandangozi tiri kufana ku purifier, unofana kuenda mumafuta ekuzora. Vari kutambura nemamhepo, owane mafuta akazora akabva anonzi mtandangozi herbalist and anointing. Ndio hapa. Anointing church. Herbalist mtandangozi anointing. Saka unengwa mtandangozi. Adega. Aya magana ka Sekuru. Rega ndizwe kune vazukuru venyama. Makani vanasika. Anditiga. Dambudziko rakusvitsai pano paSekuru Achapola nderei? Indi chekutanga mabva kupi? Ndiana mukuru ndiana? MaTwins vakaenzana. MaTwins da? Iyo vapfeka zveyelera. Uyu anoita yero muroora uyu. Ari muroora. Vari uko ava. Avo ndio MaTwins avo. Makati MaTwins? Tiripo makati. Anditiga. Alright. MaTwins ani? Mai wacho. Anditi. MaTwins anetsa kakuti wese anenge achiti ndiri mukuru. Aiwa apa hapana mukuru manje nokuti MaTwins saka tumwa. Inini Achapola vane MaTwins. Inini ndine MaTwins. Ava MaTwins. Hondo dzacho tinozinzwisisa. Akuru ali pasha. Anditiga. Alright MaTwins. Dambudziko rakusvitsai pano paSekuru nderei? Pare zvikukunetsai. Alright, inini ndine kapundo kakabuda nechepazam apa. Mukati. Ndofunga kapundo ndakatanga ukaona muna January gore rinori. Kachibuda handina peni yandainzwa. Ndengonzwa kuti pane kapundo karimo mukati momo. Neapa pagumba apa pane chibundu chikaitwa ngebhonzo rakaomarara. January, February, March ndopandakazotanga kunzwa kapeni. Papa nechepasaidi papa neruoko rwacho. Ndichinzwa kapeni. Kusvika nanhasi. Saka ndofunga last month ndopandakatanga kunzwa muhapwa mangu muchindirwadza. Bva ndakudzvanya kudai so ndichitsvaga kuti chii chiri kundirwadza. Bva ndanzwa kuti rimwe zibundu zihombe riri muhapwa imomo. Ndichiti ndikaribata kudai so rinonzwi riri zihombe kudarika reapa. Saka ndikutozonzwisisa kuti chii. Nepapa pachesti pangu nechekusaidhi kokoko panenge pachindirwadza. Nerimwe saidhi racho irizvozvizvo radai riri kundirwadza. Kumusana uku tongoti masaidhi ese ndendichingorwadziwa. Handisi kuzwa kuti chii. Wati zvakatanga January? Wakamboenda kuchipatara? Kuchipatara nombobvera ndakaenda. Papa maiti makaenda muchinoonekwa paye muchionekwa mukati. Amai makana ungena paglass. Ndakamboenda pana doctor pane pandakamboenda kwadoctor. Doctor ndamutsanangurira problem yangu ndamuratidza kapundo kaikai. Akati zviri nomaoko munhu wechikadzi. Saka inini handisi kunyatsonzwisisa manje kuti chii, ndofungira kuti pamwe inenge kenza. Alright. Mumwe mutwin 2 matambudziko aurosangana nawo ndapiwo mutwin? Inini ndine chibundo chandinacho pazama. Chibundo ichocho ndakangochiona kubva ndichiyamwisa mwana wangu wa 2017. Ndichingomuyamwisa chachingoripo chibundo ichocho handinzwisisa kuti chibundo chei, asi kurwadza handinzwi kurwadziwa. Ndo zvandinazvo. Kozoita ndine murume wangu uyu ane dambudziko anodonha. Anorwara nechirwere chekudonha. Nenhengirikini ipapa ari kudonha kudaro mazuva ano ari kuita zvekurasika njere kupenga. Akangotanga kungopenga. Saka hatisi kunzwisisa. Munogara kupi nemurume? Murume wangu ari kwaMutoko. Ndakaroorwa kwaMutoko. Ndokwaari izvezvi? Asi manje ipapa ndakambouya kuno. Handizvo. Ndizvozvo. Chipundi icho wakamboendawo kwadhokta kunobvunza kuti chii? Handisati ndamboenda. Handisati. Kushaya mari kuita sei? Toshaya mari. Handiti muroora une dambudziko? Chikuru chandiri kuda kugadzirirwawo imba yangu. Imba ndavamweni wako? Kwadi kugadzirwa naamweni kana? Alright. Chimbotora chichiri kunetsa muroora
zvimwe hazvina basa nekuti amwene varimo handiti kunoku kudare kwasekuru ende hakuna nyaya inozonzi wazvitaurirei kana mabuda mudare kana vakazoti wazvitaurirei unofonera futi sekuru paipai ndataura asi amwene vangu vakuta zvakati handiri kuzvinzwa sandira kuti usununguke taura chauri kuti sekuru da kuti vakugadzirisire imba yavo. Ndoda kuti murume wangu asaita miso. Anoti chiyo kumbomba kumbopa Vanawo chiyo but zvinogona kuzongoitika wasa zvatotanga handitika saka imimi matodzera iri mune MaTwins besides kuenda kuna doctor makamboenda kumaprofita kana kuna nachiremba vamwe vechivanhu ava muchibvunza kuti zvakamira sei? Kuna nachiremba vechivanhu ini nangu handinombopera ndakaenda asi kumaprofitawo ndakaenda pese pandinopfugamira ndikunzi chivanhu warudi kuchipedza nungu asingakwanisawo kuchipedza asi vari kuti chinopera sei? vanombotaura vanongoti chivanhu handiri alright pakanaka sekuru manzwa kutsanangura kwavazukuru vedu manzwa matsanangurira vaita matambudziko avo kuti inini uya mutwini wekutanga ataura nyaya yebundu mahapwa twin two akataurawo zvakare chimwe chitezvo chirwere chacho chinenge zvakada kufanana imimi muchitarisa sekuru zvakamira sei? Zvasinoita zvirwere izvi vana vanoberekwa ndizvo zvotozvinzwisisa. MaTwins tinoyaziva Achapola MaTwins anayo kana chirwere bosi kana tichira kuti MaTwins amai akabereka vana kuda kuti vana vanoberekwa zvakanaka. So mudare munomu tine mushonga unonzi kukamura chirwere pamatambudziko kana kukamura vana. Saka matambudziko asangana neMaTwins aya ndinoti alhamdulillah kureva kuti amai havana kukamura vana nevanarume vavo nokuti uyo aite chipundu uyo oita chipundu kureva kuti woshai kana zviri zvipundu zvakadaro isusu tinenge takuta kuti mukati memusha mune kuitika kurikuitika maererano nevana nokuti vana vakusangana nechinhu chirwere chibodzi nokuti isusu pakuziva kwatinoita tingati kungave ari mupostori ndakaenda pamasowe mupostori anotora mukaka neraisi okamura vana neminamato yake. Saka ava vana ava handizozivi asi isusu taona kuti apa pavana apa pane shiriki iripo pakati pebosi mwana yakati zamu uyoti chisu chipundu ko chipundu ichocho chikandogara pasikarudzi hatitika nokuti ndikavatarisa vana seuyu anoratidza kuti pane zvinotoitika mukati menyama yake handimanzwisisa bosi wataura pakutanga hungu anorwara but akati ite mbichana akachangamukira asi wataura namba 2 uyu wotoona kuti pane zviri kutoitika pakati penyama yake. Ndinofara because muroora atadza kutaura nokuti vagarirwa padhuze saka vana vari free vese munoona chandotaura kuti inini nokuti ndiri chapola handina basa nazvo handiti manzwisisa nokuti tataura zvemhuri mwana atete nevaroora vavo amwene akati muroora akati inini ndiri kuda kugadziswa imba yangu imba yake kureva kuti zviri kusangana nevanasikana ivhini mwana akomana kusangana nazvo saka dambudziko tinotati alhamdulillah isusu ndosaka takanzi Achapola nhasi misi nenguva kusvika pari pese pese tikusangana nematambudziko ari kubuda mukati mekuberekwa. Saka amai vari kutakura mutoro wevana vari 1 baba vasiya vaenda kwavanoenda baba vasiya matambudziko zvirwere zvikuuya hauzotarisi kuti chii chiri kuitika asi isusu sevanobatsira tinenge chichiziva kuti mwana asangana nematambudziko anoda kuitwa so mwana anosangana dambudziko auroitwa so asi pakasarira chikonyende papi vana vese ava imba 1 amai 1 baba 1 asi matambudziko vana vanayo. Saka muroora akutoona kuti imba yake iri kutoparara nokuti even murume wake wacho kwaari kuenda hapana. Alhamdulillah. Saka isusu hatirambi kana munhu atira kuti ndine 5 cents akataura ndine $1 handiti asi kune mumwe munhu wokuti anouya pamatare osvika kuti anzi Achapola ndibatsirei nokuti ndakataura naIslamic aiwa
Asrai media vanotishambadza kuti tibude pa TV. Azvida kuti asrai media kana munhu asvika kwa asrai media kuti anopinda mudare machapola nekuda kwokuti akataona asrai media. Alhamdulillah. Even ukaenda kuwese vanobatsira asi munhu akakumbira kuti ndiri kukumbira kuti ndibatsirei ndiri kutangira apa naapa. But munhu anotara ari pafoni kuti ndakati ana asrai media. Ai asrai media vari kushambadza kuti Achapola vazivikanwa kuti vanobatsira vanhu. So munhu akauya muno vanotedza kuti matare Achapola yakufamba sei. Mate yakwaningi yakufamba sei. Tese tinobatsira vanhu tinenge chitera izvozvo. Saka mumwe munhu anoya mubereki anenge ana shiriki. Kana tichitara tishiriki pachichawa kana kuti pamutauro wetu kutaura ushereketwa uri mukati medzinza levabereki vamunhu. Saka isusu toti alhamdulillah tinobatsira vanhu zvokuenderana nekuti munhu akumbira. Kasi munhu akapinda nepawa kuti inini ndakatana asrai media mwedzi wapera saka iwe hausi kundipindura ndipindure nhasi. Indota kuti iyayi pinduriwe naasrai media. Asi isusu tinoshandidzana. Saka nekutaura kuita asikana ndinonzwa tsitsi because vana adiki vese. Hapana munhu ari over 40 years kana kuti 35 years. Ndanzwa tsitsi tsereke kuti munhu anoziva chiraramiro chamaTwins. Amai nababa vakakamura but hatizoziva kuti vakakamura ari sei. But hosha yevana ava ibodzi. Because uyu ane chipundu uyu ane chipundu. Chiri kuzamu kuda kuti hosha vana kana mwana achiberekwa ari maTwins. Kana ngama triplets. Kana anga vana 6 asi vane vanokamurwa. Pane mishonga unoshanda pakukamura. Saka mishonga yacho tinowana isusu. Ende iva vana vabereka naso vana vavo vakarega kurapiriwa vane vava kumberi kwacho uyu mwana akachirwara uku mwana akakurwara noti zamu libodzi. Alhamdulillah. Ndinoti zikurumba madzikisa ipapo panyaya pekuzvarwa kwemaTwins. Vabereki kuti vabva vanzwisa panyaya yekukamura. Nekuti vakawanda vamwe tozonzwa kuti pamwe anozokamurwa kana musi wokufa. Kuti izvi makaita here zvinonzi aiwa tinonge tazviita. Tichiita satsika dzechivanhu dzechikristu zvakare nedzechimuslim. Kana mubereki tozvati nezvi vabereki vakuzvarawo vana ndevechimanje manje. Zvimwe tsika nemagariro avachanyatsonzwisisa. Tsanangurai panyaya yekuti kana maTwins achinge azvarwa anokamurwa sei zvichida kana mugona kunge muchitaura tsika dzechivanhu ogona kutaura dzechimuslim kana dzechikristu kana munyatsodzvinzwisisa ipapa. Ya pakanaka. Mwana kana achiberekiwa mukati mechivanhu ari muchukuta. Mumba muye namai amai ari chiri mumba pachivanhu mushonga wemuchivanhu ukaiswa makate mawiri so anobva akamurwa nguva iyo. Zvichibvira kuti manje asikana mazuva ano anoshandisa mapamba but kana kuri kuchivanhu vanoshandisa machira emuchikuta inonzi nepokeni kana jira remuchivanhu. 1 2 takuenda kuchitendo chechiislamu mwana anokamurwa. Gozi nguva iyoyo baba anenge asingasvike kana ari muslim. Akava mwana musikana, akava mwana mukomana, pane madays, panoverengwa madays emwana mukomana. Zvimwe chete nekuchikristu, chipostori. Anditi panoverengwa madays emwana mukomana nemwana musikana. Saka kureva kuti mufundisi agone kubata mwana iyeyo kana achiri muchikuta. Anobatwa nemachemberi. Asi mazuva ekuti mwana uya akubuda mumba akunosviswa kuna mufundisi. Kana akunobatwa nemufundisi kana kuti anobatwa nasheikh akuda kumusunungura akuitira munamato wake wekumutambira kumugamuchidzwa kumunhu wese kuti agone kumubata. Mwana iye kana ari maTwins anokamurwa after 7 days to 14 days. Mwana komana 7 days. Mwana asikana 14 days. Mukomana 7 days. Kuna kuti mazuva emwana asikana nemwana komana akasiyana pakubuda even muchukuta. Saka ndiwo mazuva anokamuriwa mwana. Amai ari muchukuta hamungopindi vana vese. Ndo saka mukusangana nevana ava 2 vari 2. Mumwe ari kuita chipundu mumwe akuita chipundu. Kuna kuti vana ava amai vavo nababa vavo havana kugara pasi vachirangana kuti vakamure mwana. Andimanzwisisa. Saka kumapostori kana kung'anga kunto nemushonga wekukamura. So kana kuri kuching'anga unotora mushonga anokuacha nepukeni. Haichabudi nepukeni iye pansi yakunanikirwa mumba for 7 days mwana achipfeka nepukeni. Kuda kuti mhepo yemuchukuta inoita kuti chibereko chake even mudumbu make musange munomurwadza kana kuti kuhakira chirwere. Kuda kuti uyu akarwara nemusoro uyu afane kurwara. Asi zamu ravanoyamwa itumwe chete. Saka kuda kuti kukamuriwa kwevana hakuna kusiyana. So taenda kuislamu mwana uyu anotaura kunzi anofana kukamurwa even in a rice. Pachichawa anokamurwa ne rice. So rice yedu inonamatirwa na sheikh kuda kuti maTwins yakamurwa.
saka ipapa hapana dambudziko. Vana ivavo kana vadaro vakuyamwa mukaka zvichiendera kuti she vakumbira kuti MaTwins amatipa tamagamuchira but Mwari Allah tichengetere mhuri ikure irarame. So one akakosora mumwe afana kukosora anofana kutotamba naamai. Even akanaka yamwazamu racho amai anotozva kuti mukaka uye anongosvina mukaka mbichani obva aripukusira kuti uyu asahakire futi zamu riye. Kureva kuti uyu ari kumwa uyu akangomwa zamu rake iri rakutosviniwa ubva totora mukaka uyu upukusira so kuitira kuti obva kumbira kuti oh Allah la ilaha illallah la ilaha illa 3 times kureva kuti mwana uyu asabatire chirwere. Islamu inobata duara chino rakatonaka rakakura rakadaro. Ngatiti pane mubereki arikutarisa program ino panguva dzinedzi ane MaTwins tingati kana ane 2 years 3 years kana 4 years kana 10 years asi haana kusvika pakuvakamura matanho angatore pari zvino kuitira kuti kana vachinge vakura vasvika pazera senge nevazukuru venyaya vasarambe vachipanana kana kurwara nechirwere chimwe chete vasvike pakukamura. Ya mushonga iwo tinawo. Isusu sekutara kwatukita tine mushonga unoshanda uri kumafuta auchasiri mutandangozi. Mushonga anditike watakagadzira wakuti munhu asina kukamurwa kubvira achibvira nokuti uyu kana asina kukamurwa uyu asina kukamurwa mwana wauyu nemwana wauyu vangori chinhu chiwani. So kurwara kweuyu nekurwara kweuyu chinhu chifuti chiwani. Saka isusu tinowana mushonga wokuzoreka mai tovapa mai wokushandisa voja 1 week anditike kureva kuti 6 days paanodya mushonga iwoyo achikamura but tinovapa maconditions kuti ichi neichi uchasangana nacho ichi neichi uchasangana nacho kureva kuti achabvisa mhepo yemuchibereko chaamai panguva iyoyo. Saka mwana wake nemwana wasisi wake vanofana kukamuka. Saka alhamdulillah isusu hatina dambudziko. Tinotogara nemukomana mumwe akani mumwe anogara kwake hazvina kana dambudziko. Mumwe kana bhuruwayo anogona kupedza 3 years 4 years asi matambudziko asangana kureva tine vana vavo havana kana dambudziko. Vapanzwisisa zvino ndiri kuona mumwe mutwini uyu nyaya dzake imbiri ati dzake obva ati dzikwa akaroorwa musinganyanyodzika nezvazvo zvino zvingaite here kuti iye auye opindira dare remurume wake ari kurwara ari muroora panofambiswa sei? Chinoitika ndechekuti uyu achisiri kuti zvanzi muroorwa nokuti uyu waamusha. Muroora hatadzi kurapisa murume wake kana chidonha nepfari kana kupenga nokuti mwana akaroorwa ane murume wake anditi vane vana saka yaimba kai ko kana kusina abereki anoita sei anditi anorapisa murume wake zvimwe chete naiye kana akarwara abereki wake iye anorapisa murume anorapiswa nemurume wake. Saka muroora uyu kutaura kwaita kwakanaka stereke because shuwiro yake ndeyekugara mumba haasi kushuwira kusava mumba. So mwana murume wake kana achirwara anokodzero zvekumurapisa. Isusu totomupa totorapa murume wake kana akatotaura kuti Achapola murume wangu achagara 5 days 6 days ndogara naye asi tichimupa mushonga kusvika aita zvakanaka. Alhamdulillah. Anditi aiwa ndifunga panzvise sekundondati zvino kana ari muroora anozoenda kuna namwena achiti ndakafamba nyaya dzemusha menyu ndofanira kuti pajike ipapo kuti abva aziva kuti ndotangira apa ndichisiyira apa. Ya iye hafanire kubata zvinhu zvemusha mavatezvara nokuti kana uri muroorwa wakaroorwa mumusha matezva wako iwewe perera kana ukaudzwa kuti amwene wako anoroya kana ukaudzwa kuti amai wako anoroya mukuwasha hapinde munyaya dzaambuya wake. So kubata kwaambuya wake iye haanenako chinhu chaunofanira kutsvaga vanhu. Problem yavo ndiyakuti pavanosvika kwatisusu vanhu anoshopera anobva abvunza kuti iye muroyi wacho iyeye anobva aenda kwaambuya nekwatezva kuti iwe muroyi. Saka kana wati iwewo mukuwasha wati ambuya muroyi kureva kuti kupera kwehondo yacho haipere zvakanaka. Saka unenge waparamura mhosva. Mwana ari kuparamura mhosva anobva abvira pane iwe n'anga wacho unosvika kumusha. Saka isusu toti alhamdulillah ipapo mundiregerere. Isusu tinoti iwe perera pakurapisa mukadzi wako perera pakurapisa murume wako chete. Kana wanzwa kuti amai vake ndo ari kumuroya unoenda kumba kwamwene usavatuke usavaite sei unokumbira amai mazvona sei mubi yangu ndafamba naye kuchipatara kumasowe kun'anga unovaudza but anambuya mazuva ano ukaudza kuti ndaenda kun'anga anobati yuki zvaipa asi ukati ndabva kumasowe madzibaba ati munamato iwe chitenderere wabva kuna Achapola unongotenderera so noti n'anga nemasowe tinongotukwa zvakangofanana. Isusu mapasta nemaprofita nen'anga tinongotukwa zvakangofanana. Saka hakuna kana munhu akati ndini pasta chaichai hakuna pasta chaichai kana n'anga akati ndini n'anga chaichai hakuna n'anga yakanaka bosi tese tinongotukwa semufanana. Anditi tichidzokera kudare revasikana
muzukuru wenyu MaTwins ava Sekuru. Tiri kuona kuti dambudziko ravo vari renye kapundu pazamu kapundu kazamu. Tichitarisa nyaya dzebreast cancer ndimunonyatsopanzwisa ipapo. Hatingati here ndizvo zvirwere zvebreast cancer. Hosha yavo ndiye breast cancer. So kabundi kako inyaya yekuti vana ava vanocha. Nokuti ndavatarisisa wallahi ndotaura nokuti vanocha mumwe pari izvozvi ndikuti ndikatasa mukuru ndikatasa mudiki uyu vese angofunga kuti pamwe taane chirwere asi breast cancer hosha inouya kuendera kumadziso kuri kwabereka nokuti munoona kudhara cancer yanga singakuwanika pamunhu wese wese cancer yawanika zvichienda nerudzi rwevanhu andimanzwisa asi nekuda kwemazuva ano cancer yakuenda nokungoti zvatiri kudya ndo zvasiyana saka nhasi uno vana vabatira ropa rava kwakabva ndo rinoita kuti uyu aite breast cancer uyu aite breast cancer. 2 totasa kuti muchivanhu chedu mumagariro matiri kuita vamwe vanhu futi vane kushereketa kuri kuitika mumadzinza so kana vane kushereketa uyu anobva aita chirwere chebreast cancer uyu anobva aita chirwere chebreast cancer saka kabatiro nokuti vamwe ana mai vamwe ana mbuya vamwe ana tete vanenge vane misika so uyu paanenge achikwenya uku achidaiso pazamu uku musika uri kufamba inonzi shirek mandisisaka so pakutambura kuita vanava mukatasa uyu pamwe anenge ali nani uyu hatorukirwa tu musoro haana kana mari yacho nokuti ari kutambura ari kuruzefa kawo mukuona saka ari kuruzefa uyu angarukiwa mumusoro uyu beta wambichana MaTwins wayi so anenge achingochengetana alhamdulillah tongoti mwari vakanaka handiti regai kubvunza vane makore mangani MaTwins 29 years makura imi muchikurawo madzimai hamuna mbonzwa here nyaya dzechirwere chinonzi breast cancer hamuna mbonzwa here nezvazvo taizvinzwa inini ndosaka ndakarohwa nehana pandakatanga ukaona kapunda ndakapfungwa dzangu dzakatongomhanyira kuti pamwe ndiyo kensa yacho ndobva matano wakazvitorerawo iwewe ndapi ndobva ndaenda kukiliniki ndobva ndanotsanangura problemu yangu kukiliniki ndobva wanditende kuhospital panguva yandinokwanisa kuenda kuhospital ndakazoti ndane mari patova pai ndopandikazoenda kwadhokta dhokta akazoti chii dhokta akandibata kapundu kacho akati karinomawo kapundu kacho but nepeni yandaizonzwa manjiva handina kuda kukwanisa kuzvigamuchira zvandikaudzwa nadhokta ndengoti pamwe ikensa chete handiti iwe mutwinu tutaura nenyaya yebreast cancer semudzimai wakambonzwa here nezvebreast cancer chirwere chigomarara pazamu aiwa ngatitaurire munobuda ari masekuru ndime kudzidzisa ende kana sekuru vachidzidzisa havasi kudzidzisa iwewe chete vakanzwa pfungwa dzavo kana vakupindura vanenge vachipindura madzimai akawanda ane mapfungiro anenge ako haisi mhosva kusanzwa haisi mhosva kunzwa asi toda kuti tisi tidzidzisane hauna here kumbonzwa nezvechirwere chebreast cancer hauna right nemutwini wako mumwe semadzimai hauna kumbomuudza here kuti ndine kapunda apa ende kana wakamuudza iye akakuti chii ndakazotovaudza hangu nditori nemwana wangu kuti nditori nechangu chipundu chiri apa manje handinzwa hangu kurwadziwa nongochiona hangu ukatobata pazamu apa chinotobatika chichitofamba asi kurwadziwa handirwadziwa handiti asi muri kunzwa here zviri kutsanangurwa nasekuru maererano nechirwere chinonzi breast cancer ukuzvinzwisisa handitika semadzimai tinge chikurudzira kuti zvimwe zvirwere zvakaita saizvozvizvo ndo zvimwe zvinoda kuti munhu angoitawo ruzivo handizivi kwamunoenda kunombosangana madzimai kana kuhospital kana kuchii kana hameno mupicture inenge iri kana muzvipatara imboitarisa iyoyo muchiona kuti ndikuona pane picture yezama apo pari kutsanangurwa nezvechii handiti mazvona kuti musangomhanyira kunoti amwene vandiroya kana tamai ndo vari kuita zvinhu zvangu zati zvisafambi amai vacho vari kutotamburawo nezvavo handitika vamwe zvinhu zvacho zvitori zvimwe chete zvinokuti kana amai vachowo zvipane vana zvedu imimi orit musati mataura zvenyu pane nyaya yataurwa nasekuru yanzi yekukamura MaTwins danho iroro makatipambisa sei pakukamura MaTwins apa zvatakaita pakutanga vachiri vadiki inini handiziviwo katakangoitawo wanoziva vana mbuya vachona ndio vakati vana vanoda kukamura saka ndobva angoti tavakamwa isisu sekusaziva manje hapana zvataiziva takangofungidzirwa kuti vaita sei vakamwa hamene vakangoendawo kwezvemachechi kubva kuti vana takamwa
Hamuna kuenda paikamurwa vana? Ini handina kuenda. Ivo ndio vakangoti hanzi vana vandapiwa zvandapiwa tavakamurisa. Saka vana vakaendere kwaikamurwa kana kuti ndingangoti kwavo chaiko chaiko kumusha wakakamura ambuya vacho vakati tavakamura vana vacho vasipo. Kozoita inini kwangu kwandakabarwa inini ndakatoenda namai vangu nevana ivo vachiri vadiki. Tobva tati handi tinovakamurisa. Tobva tapiwa zvokukamurisa zvacho bva vatokamurwa ndichitoonawo inini. Saka ndofunga pangu kamurwa kwacho kunosiyana. Ameni. Alright. Ndabvunza Sekuru. MaTwins anokamurwa asipo vana aripo. Alhamdulillah rabbil alamin. Chinoitika paMaTwins anokamurwa mwana. Mwana chinoitika ndechekuti ndizozo semurora kana kuti murorwa kana kuti mwana aiteedzera tsika dzevabereki. Asi chini chandoziva kana mwana achikamurwa anokamurwa mwana wacho aripo. Nokuti chinoshandisika pakukamurwa kana kwa mushonga anokugezeswa vana vacho vese nguva iyoyo. Andi mazwana kana ikanzi nepukeni amai vamwana ndivo vane zamu ndivo vanotora nepukeni voshandisa. Asi nokuda kwokuti vanhu vari kuteedzera zvinhu zvechimanje manje hamene zvinhu zvechimanje manje chipi. Saka chinoitika nchokuti apana mwana kukamuriwa nokuti wallahi ava nava ndikada kutarisa havana kukamuriwa. Asi handizivi kukamuriwa kwacho kuti kabanga ikamuriwa kabanga ipindisiwa nokuti kukamuriwa uku akamuriwa mwana asipo anokamuriwa mwana alipo. Nasi vana vese vane mazama yakazvinga mumwe achaziva mumwe ari kufungidzira nekuda kwezvirwere zviriko manje so vana vane kucha avadiki vanhu. Mumwe ipapa kwamuzotienda kuchipatara ndimukuona kuti vana havadi kuenda kuchipatara. Alhamdulillah. So ipapa nhasi unokongota fange vambunyikidzwa kuti handitende kwa Achapola. Asi avade nokuti mwana ari kutoziva kuti chipundu chikuku ende chiri kukula sho wallahi. Saka zvachiri kukula chipundu chiyechi iwo uri kuti iwewe dhokota akanditi dhokota akati chiri noma. Chiri noma hanzi chinonika kwese akadzwese kumazamu akadzwese ana mapundu. Kana tikabvunza munoura nepundu kuzamu ana mapundu kuzamu. Hakuna chinipundu chinongouya ndofunga makaona musikana uye ane akataura mukamuti ini first of all lapiwa nokuti tikakubudisa papikicha uchatitaurira mashoko akaipa. Asi iwe tanga waita se walapiwa nokuti vanhu ava vanouya achita fange kuti mukomasila ndibudisei ndozodai mangwana anokuchinjira bati ndakabuda pasilamiti handiti. Saka vana ava ngavaende kwadhokota. Dhokota kana vaona kuti havasudaenda kwadhokota sekuya kwaita kwadhokota Achapola. Ini ndini dhokota Achapola. Saka kana dhokota Achapola ini ndakutoenda nawo kusejari kwangu nokuti vacha dhokota wemushini. Saka ini dhokota wemaziso eching'anga ndakuchirapa. Kana riri pundu isusu jekeseni redu rikuru tinotemerera pachiblanda antimpini kuita kuti chiye chakaumbana chezvibundu zvakutaura vana zviparare. Saka dhokota Achapola kusikani koko ndoko akatomira achacheka kwete kucheka kuvhiya vamwe asache asi tinotemerera kuti apundi lolo lipere. Tiri papo Sekuru chibva madzidzisa vazukuru kadzi venyu kuti kana achinge asangana dambudziko rakaita sairo takatasa panyaya dzebreast cancer zvinhu zvaano akanga akuona zvinhu zvakaita saizvozvo sekutaura kwatakambeta tichitanga zvirongwa izvi taivanzotaura kuti vazukuru zvingave kuti kuenda kun'anga kana kumapostori kana ndikwana chirembawo kunyanya vane zvirwere kana zvekenza izvozvo vanozoenda pamwe chisarapiki chako dzichapa stage yakati apa waita se wanonoka. Dzidzisai vazukuru venyaya kuti kana uchinge waona zvinhu zvakaita saizvozvo takatasa nenyaya dzebreast cancer ukaona waakudai so semudzimai enda unobatsira. Alhamdulillah isusu tikutaura pavana ava chekutanga iyi inonzi breast cancer bozi pundu rekutanga kana iri pastage 1 handitika tinoita tikavapa mushonga uyo wedu uyo unoenda kundopfavisa chinhu chiye chikobuda kari kapundu katikitiki. So kapundu katikitiki akachakudhurira even ukaenda kwadhokota kana ukaenda kupi. So breast cancer kanokubva kaita zvakangofanana nemunhu ari kubuda ndikuda kuti nditaurisise mushe wozi cancer iyoyi ndasangana nayo pakaipa nepakanaka. Cancer ndikutaura iyi yebreast cancer yakafanana necancer iri kutanga mumusoro unotanga uri mututu mumuno. So munhu akabuda mututu mumuno vakanonoka panodarika 15 days to 16 days munhu yecancer inobva yazara mumusoro akuita munhu akurasika njere kana kupera simba munhu iyeye haachatarisi
anobva adona. So adona vanhu vanobva ti ngatimhanye naye kuna Achapola kana kumhanya kunaye kuna doctor. Doctor achisa drip, doctor anotocha kumisa drip munhu ari kubuda mututu. Nokuti nguva yanomisa drip pamututu pai ropa riye haritange kuenda kwese, rinomhanya kuenda kubrain dzedze, kuda kuti brain dzedze nedzatamikisi. Ropa riye rine cancer neuyeye neurupi wedu zvaipa munhu yaachata zvakanaka. Saka isu tikuti munhu ane breast cancer ropa riye richiri pazamo richiti akadini varambichana, ngaakasike kuenda kuna dokta kuti dokta kana akati kuti ndoda kukubvisa 1, kana akataiye toda kuchipisa 2. Noti breast cancer ukangononoka once ropa racho rikangotenda tsinga ikangonojoina patsinga kupedzisira iri pazasi pezamo linofambisa mukaka ikangoenda kumwoyo, breast cancer icharapika. Nokuti patinozosvika panguva iyoyo breast cancer inenge yakubudisa ropa richijuja kunge mvura kuti pfa. So kureva kuti kana yakujuja ropa kuti pfa, munhu iyeyo nguva yaenda inenge yastage 4. Saka zviti kuti munhu achine zero deposit isiri yakuti breast cancer yasvika pakadaro, ngaamhanye kuna dhokota, ngaamhanye kune munhu waari kunzwa iye kuti ari kurapa cancer. Nokuti chipundu checancer achipere nekukwiziwa, chinopera nekuwana mushonga, chinopera nekupiswa nadhokota chete. Kana nganga kana muprofita asingazive ngaagara akudira munhu pachena wallahi kuti ichi kwete, nokuti breast cancer chinhu chinotora munhu. Saka cancer yedu kuti ikunde ngatibudirane pachena, wallahi ndakumbirisa munhu asanyepe kuti ndochigondo. Kana uchiona kuti mushonga wecancer hauna usaende, endewo taura kuti aiwa endai kune anhingi. Inini munhu akayapana pakanditi chii ndomurifeya kuti mwe munhu kuti ichi chirwere ichi ende kwang'ang'aningi, nokuti ndine ndaona chakakura geji handichigone. Alhamdulillah. Aiwa, tinotenda Sekuru. Ndatenda.